family, and you're welcome to Celebrate Gossip Exclusive. If it is your first time to come across this channel, please don't forget to subscribe, comment, like, and share. This is your favorite host, your boy Munya OG. So family, I think this guy Munomzia is a hit maker. Munomzia wanda. But recently there was this issue I trend that in the Mkumana angakapinda ire muma primary elections ZANU-PF chichi ndobvajiwa odho Mkumana akazozvidismisa kuti ina number very ndadaro asi ndikachuza kusupporta ZANU uri kuchuza whichever party yandinoda hazvingambove problem uye haingambove nyaya plus akazoti hake 2028 tichange tichichimhanya hapana chinotimisa kumhanya chimuti 2028. So nyaya iri kunetsa mastreets izvezvi ndeyekuti Enzo ishall aisa masilver slugs $1,000 US. Mukomana aisa masilver slugs $1,000 from hitmaker izvezvi money maker. The guy is burning for you.